Hello guys, how are you? My name is SGP. Kana kuti Sekuru Kufikicha. It is good to be back again on this channel, which is your favorite and #1 channel on YouTube. Of course, we give you the latest straight out of Muzanzi, Cape Town. Anyway, kana usina kumbenge wakasubscribe ku this channel, please chingo subscribe ndiko itoka masubscribe akawanda kungodzvanya chibhatani chitsvuku icho chete ndo zvingakunetse hazvitombonetse izvo. Yes, inga vamwe vatoonawo ma 100,000 100k over 200k subscribers nekuti vanhu vakufana nemi vanenge vangopressa ipapo pakanzi subscribe. Don't forget to ring the notification bell such that every time patinopost a video you will be notified automatically. I have a Facebook page as well. I am on all social media platforms. Zita rangu ndi Sekuru Kufikicha wacho wechishona. Anyway, without wasting time, aringatijambire munyaya yanhasi. Nyaya iri kunetsa ndiyo imwe chete. Vanhu vari kungobvunzana murodi, uchaenda rini kumusha, muri kuenda rini? Vamwe vanga vachichema mugrupu reWhatsApp randandiri hanzi ko unondibvunza kuti ndiri kuenda rini kumusha, takauya tese. Nyaya ndiyoyo yekuti vanhu vazhinji vari kutarisirwa kudzokera kuZimbabwe vachibva kuno kuSouth Africa, kusanganisira neniwo ndine urongwa ihwo hwekuchidzokera kumusha nekuti zvinhu hazvina kumira mushe. I am not sure what is going to happen to me and my family. I have a family here, so family first, because first things first. So a lot of people are asking each other, uchanoitei kana wadzokera kuZimbabwe? This is the multi-billion question. This is the biggest question on the street right now. Kuti uchanoitei? Ma one, because vanhu vanga vakavarairwa ende vanhu vari kuvarairwa here in South Africa. So a lot of things are going to happen. Kunewo vanga vachigadzirirawo upenyu hwavo, vachitumirawo kumusha, vachiita zvakasiyana-siyana. Vamwe vachivakisa, vamwe vachitenga midziyo vachitumira, vamwe vaitumirawo magrosari. Vanhu vaingotumira zvakasiyana-siyana. Saka zviri kunzi tarisira kunosangana nezvinhu zvawaitumira panguva yawangu uri kuno kuSouth Africa. Pakaipa. Vamwe ndo vaiti ndotumireiko, vabereki vangu vakafa. Vamwe vaiti ndingambotumira mubhedha wangu unodyiwa nemakonzo, firiji yangu inonofa. Baba atenzeni vakamboti dyara maruva paugere. We know that not all of Zimbabweans are going to go back. I know some vamwe vachasara, but it will be a very big risk. I also encourage vanema families, women and children to send them home. Varume mumbosara muchiona kuti zvakamira sei. So please guys, kana wangu wakavarairwa pesa apaka, chiona kuti pa 4 months dzasara idzi wotsvagawo mabhurukwa mairi, washu nhatu, kana mapatapata zvawo haana kumboipa. Unongoti taigara kudhuze nebeach, saka ndanga ndisina nguva yekutenga bhutsu. That is quite a good excuse yekupa vari kumusha. Kana wachinge wasvika unogona kungosvika kunesasira here kuti zvakasara pabhodha, kana kuti takarobewa taakusvika mupolokwane. Ma-excuse hobo ekupa unosvika kaka kumusha kakuna baba namai uri prodigal son. Of course, kana bhaibheri chairi rakataura kuti mwana murashiki akadzoka akabayirwa gwai rine mafuta. Unogona kuti usikobayirwa gwai rine mafuta ukatodya chiropa ukashaya kuti wangu uchitei kuSouth Africa nguva dzese uchitadza zvakugara nemaparents ako. Saka kuenda kunoona hama kwakanaka, kuenda kumusha kwedu kwakanaka. Tinozviziva kuti vanenge vachitarisira zvakawanda vari kuZimbabwe. Vanofungidzira kuti life is a bed of roses here in South Africa. Actually, it's a different story. We don't have freedom. Things are tight. Things are expensive. Rentals are expensive as well. So chakakosha ndechekuona mwana wenyu achidzoka kumusha baba namai, kana ari munin'ina kana iri hanzvadzi yako. Chakakosha ndechekuti adzoka ari mupenyu, nekuti vazhinji vadzokera kumusha vava makofini ava mabhokisi ega nekuda kwemamiriro anenge akaita zvinhu kuno kuSouth Africa. So please, hama neshamwari vane hama dziri kudzoka from South Africa dzichidzoka kumusha, vatambirewo, vapewo pekurima, vapewo pekugara, vadzorerei zvamakamboematora zviya kana
kana paine zvakasara please chivapaiwo kana huku yacho yasara tozviziva kuti maidya mari dzavo dzekuvakisa, toziva kuti maidya mari dzevana veschool fees, muchinyepa kuti vana vari kuenda kuchikoro ivo vasiri kuenda kuchikoro. Eka tiri kuti vanzwirewo tsitsi, chivapaiwo huku imwe chete kana mbudzi zvayo vanochengeta, vanozotangira ipapo. Hanzi kutsa kwendebvu varume tinodzimurana. Tiri kuti kaimeme vari kuJoni regerai kukwata kuenda kuZimbabwe. Chikuru kufema.